mai hama kune vanhu vari narcissist vanokupfekedza maglasses. Munarcissist anouya okupfekedza maglasses, anouya kuti do you know I'm cute, akaisa maglasses so akamaisa achienzana nenzeve dzako anenge akabata so. Do you know I'm the best man you'll ever have? I'll tell you why I'm the best man you'll ever have. Unoza ex wangu akanyatsona kuti akatadza kuappreciate good things. Now he lost me. Ukaona lava inoda kuuya kwauri ichitaura kuti vakandisiya vakaruza. Narcissist. Be very, very careful. Murume kana mukadzi. Vakandisiya vakaruza. Why do you think munhu akusiya akaruza? You are a narcissist. Unoda kupfekedza munhu maglasses ekuti akazoda kukusiya I feel like ari kuruza. Watomcontroller. That's what a narcissist does. Inini shamwarika kana mind yako ikakudza kuti I'm too much for you, leave me. Go with your mind. Go with your mind. Ndikakuratidza ma red flags. Indinotokudza ma weaknesses angu. What's it? Shining weakness yangu inini. Ma weaknesses angu mashoma but akawandisa. Dema weaknesses mashoma but anogona kustretcha. Zvafana kumunhu oteti ndine kapoison kadiki but kanogona kuraya vanhu 50. Kapoison kako ndogona pinda zvangu mukaka but kapoison kacho kashamari kana kashura vanhu 50 it's a big ndo mamwe ma weaknesses. Unonzwa munarcissist achiti my weakness is jealous. But jealous racho nderero kuti anoti isafoni microwave. Unani isafoni ndokukwatura ndoti uya pano wangwari andichadi kuti ndobasa. So to avoid being a narcissist ipa munhu chena azvisunge ega azvisunungura omuradza wazvisunga neapa sunungura. Vamwe venyu vanopiwa cheni nemanarcissist vozvisunga. Munarcissist woviga pacho pawazvisunga napo zvokuti even uchida kuzvisunungura hauchakwanisi. Ndo zvinoita munarcissist. Wapinda mulove nemunarcissist akuudza kuti vanhu vanondisiya they always regret. Unoda nomwe munhu anokudza kuti all the men that left me always regret. Takasangana navo vedero. All the men that leave me vanopesera vangori regreta so vachida kutozodzoka. But listen, mirandikuze kuda kudzoka kwemufesa hazviroti wakapenga, hazviroti wangori the best. Ko zvanombo iyo zvino tiri ku-UK kunoku zvatinoda kudzokera kumatohwe tikanzi uyai muchidya matohwe forever tinobvuma. Hatibvumi. We miss matohwe but it doesn't mean that life yematohwe tiri kuida. Andikona tikunotenga minyi kuno kune madates anotengeswa mushop. Inyi hombe dzinodori nemupfimbi wakakura but we all miss minyi yekumusha yaive nekakanda katetete wokadya kachitapira but kasina muto karichi. We miss that but we don't want to live a minyi life. So ndo zvinoita ex wako kana ida kudzoka kwaurika zvaunoda rude izvezvi handiri uri kusuva munyeve. Uri kusuva munyeve. Do you want to live with mnyeve? No. Because uri kurice that's why uchisuva munyeve. Waneta nechicken. Takakura isusu chicken uchitoti dai Mwari vandita ndikure ndigowana 2 pieces the chicken. Kutokura une ambition yekuti ndichipakurirwa nemukadzi wangu 2 pieces the chicken. Ndichipakurirwa nemukadzi wangu 2. Tichikura tiri vana diki uchiona baba achizigwa ndiro yavo yega ine chidya chehuku uchitokura uchiti ndoda kukura mhandi ndigoita sababa. We all thought kukura is all about wazokura chicken yacho dzakatowanda ku-UK kunoku izvo zvemufriji mangu dzakazara chicken. Unogona kutenga zvidya saga rezvidya zvega. Taiti kuona mudhara wakabata chidya chehuku so oti mwana dai ndikakura ndikaita ndebvu dzegrey ndigoitawo mudhara ndichipiwa chidya chehuku. But right now tine zvidya zvehuku zvingani zvatinokwanisa kubika zvirimo mufriji umu zvandotenga kuTesco zvakazara saga gokoko rezvidya zvehuku. Kana uida zvimupimbi zvimabreast chicken breast une zvidya zvimabeji but tichikura this is exactly what you should be thinking today. Ukaona mukadzana inini a lot of people that leave me always end up regretting, you know. Narcissist ari kuda kukupfekedza maglasses regret ugare wabvunda zvazvokuti vasingativhotere vanofa nezhara wogara uriza tikareka kuvhotera patika takuvara nezhara no watoiswa muhuko. Even pakauya umwe munhu achida kupimba so ndigoluza baba vaya. So right now
ukaona uine chinhu chaunoti is irreplaceable, bvisa maglasses awo. Une maglasses iwo, wakapfeka maglasses erudo, and ukaona iwo uchifunga kuti uri irreplaceable as well, wakazvipfekedza maglasses erudo. I can always find another guy. A lot of people are not. I can. That's what I'm rhyming. But chimba song ya dembo ya rudo rangu newe rombo diwe chita tomsin dino seranda enda. Unofunga tano seranda. Takabuda kuma relationship 5 years ago chiti ndo seranda enda. Unozotwala mukati manje. Wakuona kumunga hakunapwa kune mapunde. Kumunga hakuna ipwa ya ndadzidya ipwa dzenda zozvona hakuna ipwa. My God, kumunga wamo a lot. Look at these people. Okay, look at these people who are plenty of time. Give them 4 years, come and visit. Tarisa ex wako the best, end up na ex wako uchimona move on. Vamwe vacho vana ex muri move on kuti muprovire ex kuti I can find a man, and urikuenda kupepa too. A lot of, don't ever make that mistake. Kupfeka maglasses erudo so kupfekera kuti boy ex. Takabva nekoka zvokuti uchirambana nemunhu unoda kuti ndisore ndichonumburisa this year ndibve ndaita mwana, ndobva ndaita mwana, ende ndamuradza kuti kune vakadzi vanondizvarira mwana. Mwari vobva ati mwana can come, but mwana will not be so healthy. Mwana boza hausi mwari ka. Boza dzimwe dzenguva vanhu munonditarisa so muona vana vangu handiti mwana ifidzwa nevana vakanaka. You forget kuti vana vangu vanake ka. Pane tuma features otwa mai vacho. Ndinovaita ndegazve. Ivo mai vachona kana vachionekwa nevamwe varume anozvara vana vakanaka. Don't overlook kafe face yafidzwa nemaziziso afidzwa yakazoita kuti vana vedu vabude vane tumaziso imix chakai. But you forget that unozvipfekedza maglass. Uyu ichi ndikaita mwana nacho ichi akatozvara mwana akadai nafidzo uyu kuzoti neni ndomza unodai ona mhino dzokumba kuenza buda yabuda iri paside, unodai ona maziso abuda akadai, unodai chimwana chacho hachisi kufema zvakanaka. Ona handisi kuenda deeper. You are not God. So unogona kuita zvimwe zvinhu uchida kuboa x. Yes, ugokwanisa kumuboa. Vana x ava vari easy kuboa ka. X haumboneedi kuita another boyfriend kuboa x. Let me teach you about kuboa x. Maybe chatoita imwe live rimwe zuva. It's so easy kuboa munhu akuramba. And you don't need to lie kumuboa. Fidzo rikuti di. Any munhu akuramba ukangobvisa maglasses erudo unoona chena yanayo. Hakuna munhu ari perfect. Any munhu akakuramba right now, bvisa maglasses erudo unawo, you still find them attractive because wakapuchaka vamwe venyu mukarambiwa munoramba makapfeka maglasses. He is the best man I've ever had. He is the wakapfeka maglasses. Pawakaripfeka glasses wakadai so anonzi blind spot. Kana uchidrive pane panonzi blind spot inde ipati yemota inenge yakakudzivirira kuona chimudhudhudhu chinobva nekokoko. So sometimes you need to turn your head kudai kuti uone blind spot. Hauboni blind spot wakadai unorova munhu nebhasikoro usina muona because blind spot yakakavhona. So vamwe venyu maglasses amakapfeka anenge ari blind spot. Saka panouya mufesi ari bho akanaka but uchakapfeka maglasses erudo for your ex. You're failing to recover. You're failing. The first thing you need to do, chaita imwe live how to react kana warejectwa. Remind me boss ndokangano my life how to react kana warejectwa. Mukaenda kuYouTube kwangu ariko my life ndakambomaita akawanda how to react, how to get back with your ex kana uri benzi uchida kudzokera na ex wako. There are so many ways. Ndikaita 10 points on how to get back with your ex. Ndikataura 10 points on how yandikuda kudzende kuti the best reaction kana warambwa nemunhu. Kana warambwa nemunhu, bvisa maglasses erudo. Start. This person is not going to love you again. So
Why would you keep wearing those? Tabvumirana. Okay, tsatamuenda kure. Mira. Tiri kubvumirana here kuti you love a person because wakapfeka maglasses erudo. You are loving that person not because he's perfect. Because ndogona kuinda nemune theory yangu ikai. Ndisingazviti hatisi kubvumirana. Vanobvumirana nezvandiri kutaura kuti munhu uyu uri kungomuda not because akanaka kunda nyika yese. Mumind mako yeslove ndo zviri kudza. But he's not all that, this person. Is not. Bvisa maglasses erudo chamona. Tikubvumirana here. My life vangu sometimes make a sense just kutika ndopezera ndangotaura ndega, but I know that you're listening. Vamwe munouya kuinbox mchindi praise, thank you so much. But apa ndiri kuda reaction ndatini. Tiri kubvumirana here kuti munhu ari kudana naye he is not exactly what you think he is because wakapfeka maglasses erudo. Munhu anonzi akapenga munhu wokuti tikatora Fidzo asina maglasses akamira apo. Tikati Fidzo mira apo. Umwe munhu wari kuzvidarikira mbuya vari kuzvidarikira muzukuru. Murume wakakanaka. Tobvapo toenda tiri mutauni. Onzana mwanangu. Wakazviwanira mukadzi akanaka. Variko vanhu vakadaro pati vashoma. Vazhinji rudo rwacho ndiwo unozvivezera. Tozoenda futi panyaya yekuti daso uchizonzwa munhu achiti ninga anonaka. Hakuna chinonzi kunaka. 90% yokunaka maglasses wakapfeka. Unoziva kuti murume ane mbiri yokunzi hagoni bonde kumba anogona kunochemedza vanhu musangomo. Depend kuti adana nemunhu akapfeka maglasses api. A lot of people vakaona video yakalika nezuro yatiri kushare yatachingoshare yambinga or mbinga. Yes, mbinga is loaded. Yes, but mbinga wasn't doing anything chiri exceptional. Chisingaitwe nevamwe varume kumbe murume wako pamwe anotogona kudorova zvinhu kudarika mbinga. The only thing that pamwe mbinga akaziya kupfekedza mukadzi wanga arere naye. Iyeyo mukadzi akabuda mvura kudero. Dzimwe dzenguva kumurume wakanga ari married for 21 years anombobuda mvura idzodzo. Because haana kupfeka maglasses for it. Amundinzwisisi. Kune vakadzi vasati vambonakidzwa nebonde because vakakangana kupfeka maglasses. You need kana uchida kutamba bhora unopfeka mashooters. But kana uchida kufamba musamende haupfeki mastuds, haupfeki mashooters. No, unodona. Saka ndo unenge uchiziva kwauri kutambira bhora rako. Vanotamba tennis havaendi nemastuds, vanoenda tennis dzisingatsvedzi. So mbinga akaita lucky. Zvakaitwa nambinga zvezvo varume vese vanozvigona zvezvo. Vamwe kurunga kudarika pape. But mvura yakanaya panasisi vaya. Tikakupa same futi yanga ina mbinga. Tikakupa same asi vasingakufili sisi vaya. Let me tell you, mukadzi wese anozviita zvakaitwa nasisi vaya. Ndogara ndizvitaura, mukadzi wese unoziva kuti naina ndidaro handibudi mvura. Atidusvika kuri date azina nchakubetserai. Mukadzi wese anodzibuda mvura dzedzi. But vamwe vanoda kudzibuda vasina kupfeka mawuyeru. Uri kufunga zvipereti. Zvinoda kurelaxa kwemind. Zvinoda kurelaxa kwemunhu. Wabhilivhiswa wapfekedzwa maglasses here. Ukazviudza kuti Leo akapenga kani Leo. Ndini here. Kuti ndini here ndakabatwa naLeon. Dzinobuda mvura dzedzi. Kubuda. Mukadzi wese anobuda mvura dzedzi. Handisi kukunyeberai. Musi wauchasangana nemunhu waunenge wakapfekera maglasses. You will never find a perfect person. There are very few. Variko? Ariko murume kuti akamira apo boots, nice leg. Face, nice. Mari, iripo. Mot, DNA, nice. Variko? But very rarely. A lot of us rely on imagination, delusion, kupfeka maglasses. A lot of us tinozvicreatera rudo nekupfeka maglasses. Unoziva murume uri kufunga takanaka kudarika ex wako uyu. Maglasses wakapfeka. Vanhu vari kukunyarira. Ndinokuti vanhu onai sure ungasiya pokelo uchinda kune unga Fidzo ungasiya kwa inenda chiti maiwe chirangota mumuzivi. Okay, let me finish by doing this, telling you this. Ndine hanzvadzi dzakanaka stereki. But ndikanzwa vanhu vachida hanzvadzi dzangu ndaiti shoti kuchicha vanoda. Because hanzvadzi dzangu handaudzipfekera maglasses erudo. Ndinodziona sema sisters. Unoona hanzvadzi dzangu, ndine hanzvadzi dzakanaka. My sisters. Oh, go and check them. They are very beautiful. I mean beautiful. But
vakwasha vangu so ndikinoona ndichira vakwasha vangu ndikutovanzira tsitsi vakwasha vangu vamana zvatichadovarova panapa achivinga masisters kuti zvanhu zvaipfimba zvouchari kubva munhu wandogara nchidongosema po zvangu papa because masisters they're my sisters hauna kugeza hauna usatibikira usina kugeza mabori maniwe yechichichi but chimwe chimunhu chichitadza kushikura roko ndikadiwa nehanzvadzi yaliyo. This is exactly the point yandoda kuzama kuudza kuti inzwaka akapfeka maglasses but kune vamwe vana sisi vokuti une uchiti aiwa sisi vangu wakanaka. Munhu wese achivaona sisi vanenge vakanaka. Aiwa nababa vako vachizva mwana wangu wakanaka, navatete vako vachizva aiwa mwana wokwedu wakanaka, neZimbabwe ichitaura kuti aiwa vakobana vana vokwanhingi vakanaka, vanorepresenta Zimbabwe. Kanzi navamunangagwa tombiro vana vachanorepresenta Zimbabwe parunako vanokwanisa kuyaka variko but vashoma. A lot of you regai ndikuudzei muri kupfeka maglasses muona senge vanhu venyu vakapenga. Hapana kupenga kwavakaita. Iwo sazviona senge wakapenga, wakapfeka maglasses. Wakadiwa iwe cheka kuti akapfeka maglasses rudzii, wogara wakameka sure kuti haabvise. A lot of you guys munoisa maprofile pictures at 2001 kunoti video call but mind makona uchizviona uri wa 2001. A lot of you have not moved on. Ukaisa profile picture pa Facebook apa unenge uchifunga kuti the way you're fooling us newe wakuzvibhelieve ufuti. Zvounogona kuti ndichikubvunza so uri size ani? Wogona kuti I'm size 8. Mumind mako zveshuwa you believe you're size 8 and my glasses wakapfeka ari kukudza to size 8 but unogona kusangana nedzimwe hembe dzakani size 8 asi dziri size 8 big size 8 yokuti size 8 iri size 10. So ndopfeka size 8 mutakutasa kuti bamaku 16 no cheta kundadya sadza ndichangobva mukudya sadza ine hayi maglasses ari kutaura. Nothing wrong. Ndinoda kuti ita reality check. Bvisa maglasses. Iskiro kubvisa maglasses ndionoriziva. Bvisa maglasses. Ndine mota inini. Yes une mota. Munhu wese anozviziva kuti une mota. Bvisa maglasses pamota yako. Imota rudzii. Vangani vanoida vangani vasingai afford. Osomo ndinemba inini. Bvisa maglasses ako. Vangani vasina dzimba. Unogona kufamba uchidadira ndine shangu ndine gumbo kaini. Ine guys ndine gumbo. Munhu wese ane gumbo. Vasina makumbo nditori vashoma. But iwo rako wanyanya kuri magnify because wakaisa binoculars wakadai pagumbo rako. Nothing wrong with that. But iwe zati kana wakapfeka maglasses muri kuona zvandiri kuita I look like this ndoita senge ndakableacha because of this light. But ndikazobuda panze chimwe this is how I look. Guys uyai mundoona ndakatsvuka in light rinondarisiya mumba munomuka. Vanhu vanofamba chikuseka kufidzo ruti wakatsvuka chiko fidzo kunze uko ndechimwe ndichine light rabva dark. So a lot of you guys mukadiwa nevanhu vanokudai. Say thank you, but cheka kuti vakapfeka maglasses rudzii. Munhu ati anondida uyu akapfeka maglasses erudzii. Ari kuti chiri kuti pane zvinhu 3 isipeka vari varume pane zvinhu 3 zvinoti ndokuda pamurume. Murume akati ndokuda ka pane zvinhu 3 what to watch for. Iya wisdom yandakupedzisa naye. Murume akati ndokuda zvinhu 3 zviri kutaura izvi. Ndokuda kuvata newe, the first one. Munhu akati ndokuda ari murume arikuda kurara newe. Wese murume arikuti ndokuda inzwaka arikuda kurara newe. Unless maybe ari wefraud arikuda kuzodya mari yako. But 9 times out of 10 ndokuda yemurume ibonde. Saka ndokuda yemurume ibonde. Kwa imwe ndokuda yemurume yekuti maglasses ari delusional. Ari kuimagine akapfeka maglasses akuona uchifamba mustreet aimagine kuti ndo zvauri
but dzimwe nguva paunongonokurura bhurugu kudai achingonodai so maglasses anobva odona ndopaunozonza aingori mugomo chaichaivo. But kana achikuda akaramba akapfeka maglasses une mugomo uyoyo wakatiziwa nababa nhengi uchinzi mugomo iye anakadora kakadai so unoona murume achishingirira teaspoon ichiita sengeri mukapu so agoti mukadzi wangu anofamba mukadzi wangu ndizvo mugoti akaudlisiwa akati no ndeimwe. Number 3, kana ane something to benefit from you. Ndicha-answer question, kana ane something to benefit from you. Murume anogona kudana newe aine something to benefit from you. Hakuna munhu anodana nemunhu pasina something to benefit. Ukaona uchidana nemunhu usina something to benefit from that person, you are such an idiot. Uri an idiot. Because the first thing you need to do ude munhu ka uda benefit chinhu chaanacho chausina, which is lula. Atidi kuda kuvandana kakuvandana chokwadi. The first reason yauri kudira murume ndekuti haudi kunotenga chiya chidhori chemuenesamanzi chacho. So une zvana pane zvana zvo zvausina, otherwise ungangodana sisi vakozve tingade chingodana nehanzva dzedu. Andona? So imi munoda kuita in denial. Anondida because ane real love. Angangoichengetera iwewe. Ayo maglasses apfekwa. Wakapfeka maglasses. Murume wese anokupimba ndavata newe. Iwewe chimupfekedza maglasses ari busy kuvata newe, mupfekedze maglasses ekuti arambe achikuona. Ndasoona dzimwe nguva murume anorara newe today. Pana abvunza saka how will I know kuti uyu ndiye rudo? Ukaona uchirara nemurume nhasi achipedza warara newe achisvika kumba chipepi I'm home, apedza kuti I'm home, mangwana makuseni mokontinya kutaura zvakangofanana nezvamaita before warara naye. Batisisa. Varume vazhinji vakapiwa lula vanomboita kagap, maglass anowa. Varume vazhinji kana vachivata newe, izvi ndakuudza izvi ndondivengesa nevarume ndakuda kuudza ndakutipai. Varume vazhinji vakavata newe maglass anodona, maglass erudo anodona. Saka ukaona murume akavata newe akaramba achidzoka avata newe, baby good night, zvino imi munobva mamera zenze. Murume uyo urara newe nawo uti ndokutengera blackberry, wobva ona blackberry yacho yava manheru. He's too fast, this guy is too fast. Unoda mushurugwa anoti unomuteverera wozo makanaki gwere nezuro. Asi nezuro makangoona zvisinganakidzi mangoti zika. Sorry phone iwo mira ndikudze musoro bangu. You know that your boyfriend is always holding your phone like this. Pamunoenda kudate papa inda makazungaira. Pamunoenda kudate papa uri kuona mufesi haasi kubva pafoni. Ari kutaura newe asi haasi kubva pafoni. Then wakumba kwenyu iwewo wakuona mufesi uyoyo uri mutextira. You know very well kuti haasiyane nefoni yake, but wakuti onzani I was busy. Iye achigara akabata phone. Pese pakaenda kudate waingomuna akabata phone. Akukudza kuti I was busy. Iwe uchizati haagadzike phone yake pasi. And then uya Fidzo ndoziya sei kuti murume uyu anondida zvemachokwadi. Rega unyepedzera kuzungaira iwe. Maglasses wakuramba wakapfeka maglasses erudo aya ekuzvinyebera. This guy anondida chototi you know it's the type of job indinoseka munhu akangoti listen. Let me tip you guys. Munhu akati basa randinoita basa rikonesi munhu kutaura newe maniwe. Unoenda kutoilet iwe vanhu vakapinda murudo anoenda kutoilet so achiita tsvina so achitexta baby how are you? Kusingabvumidzwi mafoni uno munhu anoenda anokutextira palunch. Oh no, I'll talk to you tomorrow. Listen, tora message iyoyo. I'll talk to you tomorrow. Yes, munhu anenge ari busy asandi inini ukaona ndatadza kutaudza. Ndangotadza kutaudza not because I can't create time yokudana newe, but sometimes zvinhu zvakaita kusana network
Zvosho udano munhu ari kuZimbabwe kana kuti network yekuti inotanga yamboridzigwa doro. Ndine mufana wangu andogara ntaura naye ari kuZimbabwe. Sometimes anokufonera so uchimunzwa achitaura conversation. Stress inouya nokudero netime yekubirira. Sometimes ungozoti arya ngotumira message kana ikata 2 ticks achaverenga ndozo reply. So but ndinoda kutaura kuti vamwe venyu, oh no, he's an engineer. Akaudzana engineer aiti rudo ndeni. Oh, iwe dzidza kutora message sezvairi. Munhu akatanga kuti I'm busy, ari busy chiko hachakudisva. Endosarwadziwa kurura maglasses erudo. Uchamuona kuti haasi munhu anomboshamisira futi munhu wacho. Munhu akatanga kukutira cold shoulder, bvisa maglass erudo wakapfeka, uchatozotanga kumuona sezvaari. Oh no, inini ndiri busy. No, ndoda mboito. Leave me, give me space. Mupe space wakabvisa maglasses erudo. Uchatozona kuti she's not worth your space anyway. Unotozona mufeza asi munhu akati ndoda a break. Mupe break wobvisa maglasses erudo. Unotozona kuti kumufesa zvasiri nchini. Mufesa hapana zviripo one. Problem yendo kuti munhu akakuti give me a break, munoti maglass enyu erudo tse. Musikana wendo wakaisa uri pabreak naye wakaisa maglass erudo. Maglass erudo achikudza he's the best in the world, he's the best you'll ever find. Usanyeperwa, bvisa maglasses ukudai, tarisa wakadaiwo. No, but munhu ari kunditi ndipe break uyu kawe. He's not really perfect. Ona nemateya. Ndikuita break ndakamirira izvozvi. Ndopanonzwa kuona dzimwe ngoti ane vana 7. Saka ndanchamuda nevana 7. Nepay yangu iyo ndichitambira 1500. Ndanchamuda nevana 7 vake ndine vangu 4. Sa 11. Taizovachengeta sei? Maziso avhurika. Kutona kuti munhu ari kuti give me a break kawe haanidi break uyu. Anonida kutiziwa. Vagwana ari kuti give me a break muchivamirira ka. Bvisai maglass edu muchatozona kuti you need to run. You're dodging the bullet. Munhu akave akabata pfuti so. Guys, imbonipaiwo break guys, ndimbotesta pfuti yangu kuti teaser achiri kutesta pfuti kuti ine mabara here. Teaser because ukamirira akaita break akatesta pfuti yake achipedza anoitesta pauri pa waurawa. Farira munhu anoda kukuti vyatite break. Munhu anokuti let's have a break. Mufarire. Because break is your time to remove your glasses. Umbomutarisa. Umiimagine ari mukadzi wako usisina maziso erudo manje. Hande muri pa break. Bvisa maziso erudo. Mutarise uchiimagina mangosangana so. Hande wakuzviziva kuti anoridza ngonono. Hande wakuzviziva kuti kana chivati anovata akashama muromo. Hande wakuzviziva kuti anonhuwa mukano. Hande wakuzviziva kuti agoni bonde. Makatomborarame sezvo. Hande wakuzviziva kuti hanaki. Anonakirira. Is average. Saka chibvisa kama maglass erudo muchiri pa break ipapo. Uone dzimwe dzengu. Nemwe vanhu vanofanira kuti ngatite break. Muchatiziwa nevanhu vari bo. Nekuda kwokuvhura chawana mukana wokubvisa maglasses. Kana wanga wachitengesa, let me tell you, salesmen ari kutengesa chinhu chaanoziva kuti chingangopedzera chadzosewa. Haadi break. Mamboona salesman anotengesa chinhu achida break. No, chibva mangobhadhara izvezvi because ndochokupedzisira mangoita discount. Chibva mangobhadhara ka. Chibva mabhadhara. No, ndodaita labor ndozotaura ndisi. No. Zvinofanirwa kutengwa cash. Itobva matenga cash to deliver makana makuseni. Dzinoziva kuti ukaenda kumba on your way home unogona kusangana nechiri nani ukatozozidza. Vese vanhu vaishanda mumashops engesusu taitoziva kuti munhu akati ndodzoka mangwana ende muirege system iyo tatatojaira. Okay, ndewotenga mangwana. Kuita kwemazimba. So, bvisai maglasses erudo. Wombomuimagina pasina maglasses erudo munhu kuti aiwa, no. Right. Fidzo kuya pano. Ndoda kumboimagina nhasi neWednesday. Ndoda kumbotarisa mudiwa wangu pasina maziso erudo aya. Ndimutarise inonzi naked eye assessment, NEA. Naked eye assessment. Yeah, I'm not diagnosing vanhu mutarisa anenge anorwara. Fidzo anenge anorwara miromo yake fidzo. Fidzo. Zvamunoita zvazvo. Tarisa mudiwa wako
umtarise pasina rudo wakaisa break wakabvisa maglasses ndomuda you'll find magaro waiti ane mazigaro kaasi mazigaro ayo tugaro to love ndo yangaita taite zinge mazigaro tasoenda kuudza ndikati vamwe venyu pamunozorambana nevanhu tokunzwa kuti anga nekadora futi wanga nekadora iwo vanhu vokubvunza ko 21 years dzesedzi wanga usingakaoni vanhu vanoconfuse ina handiconfuse ke ndikaona munhu akuona kadora after varambana handiconfuse ke abvisa maglasi erudo anoduka kuti maglasi adonha ega pane anobviswa akakoya anodonha ega mamwe maglasses anodonha ega adonha wotanga kutarisa zvino nai vanhu we kuzvandirodana nembavha pana hanzi you never busy for a person exactly inzwaka kana uchidheta musikana ukaona ungoramba achiti I'm busy kureply anoreply zviripo zvimwe zvokuti zveshwa time difference iri confusing handiti but ukaona munhu waunodana akukwanisa kungorarawo asina kumbokuti good night uri kumanikidza iwe wakuzomanikidza rudo iwe haungambotadzi kuti munhu anokuda chaicho anoda kunzwa the last person before aenda ndiwe the first person in the morning unocheka foni yako cheka kuti mamuka sei shewe bhebhi rangu randimhorosa wakaona zvisina kumira sezvizvo bvisa maglasses erudo ayo vamwe venyu makarangwa kudhara but maglasses enyu erudo ndambokudza ndikati kusina makore ukapfeka maglasses angu aya unoti emi pinzai hembe mumba please dzinozonaiwa mama dzichinaiwa neiko mvura yakuda kunaya kwakuda kunaya uchitarisa panze mama bvisai masheds hezvo zvakuri kupisa naye sorry vana vangu regai ndo zvakaita rudo izvozvo a lot of you guys bude maglasses erudo muri kuona senge kwakuda kunaya hakusi kutombonaya kana wedding ndati wapede kuroorwa we are getting married soon iwe bvisa maglasses erudo you're not getting married to who vanhu vanenge vachimuziva ari boora ngoma vanenge vachiti rudo roro nebora ngoma anozvizere Julie naJohnny naTembi vese vakadana nemurume wewe vachingoita same vamwe venyu totoziva clock teizori mufesa warodana nayewe wapa stage yokuti after that achakuramba achakutsvakira excuse. There is a difference yekurambwa nekutsvakirwa excuse. Murume anokutsvaka listen kana usingachade munhu iwe unogona kumutsvakira excuse. Moda dzidzira kutsvaka excuse. Murume kana asingachakude anokutsvakira excuse akaiwana. The same way andero ngati munhu anokuda anokutsvakira pekutaura naye anopa wana chete. Anogona kuti ndasiya something kumba achida kutaura newe pa road achidzokera kumba. Manager akati manya ukurumidza kudzoka achida kuti akutextire on the way. Munhu anokuda anogona kukuti ndiboilirawo mazai aya. Munhu aroda kukuramba anondiboilirawo mazai 6 anokupa dozen remazai awo ndiboilirawo mazai 6 ugoboila 6 zvakanaka nakagokuti waboilirei awo iwo ndo andaida kuti uite fry anchakudi kuti but the point that the boiler hauna undiexplain api yacho mazai akafanana kwauri handidi mukadzane nharo ndio nharo dzandisingadidzo ndo dzandakukurambirana iwe mazai 6 angari mutray wogoziva kuti auda boiler ndewawo wanga wakamaisa ink no watsvakirwa excuse. So ziva kuti pawatsvakirwa excuse pazive nepawarangwa pazive. Rega kuzungaira iwo unogona kutsvakira vamwe ma excuse but haudi kana ukatsvakirwa excuse. Munhu anoyamba pakusa kuti ina ndidi vakadzi vanomwadoro ini. Wazozviona nhasi ndo mwadoro. Isitakadana ndikakudza kuti I drink sometimes. No. Kwedu vanhu vanomwadoro no. Adlalula zvanga achida zviwana. Ari kukutsvakira excuse. Kana kuti awana zviri nani. Ndambokudza ndikati munhu anoenda padating site. Oenda padating site. Madanana uri funga kuti wawana munhu padating site. Wocheka wona profile yake chiri existing. Kana waenda padating site ukawana munhu unoda unobva padating site pacho. You come off it.
Zvinoti karamba chikucheka tingokuona uri padating site. Iwe wakawana munhu. In other words, munhu ari married. Kuna vamwe vanhu ari married muri pamadating site. Varume ndo vakazongaira. Unofanira kuzvibvunza kuti mukadzi wangu ari kutsvake padating site. If I'm enough. If you iwe hakuna Oliver Twist anoenda kuti ndiwedzere iwe bota. Iye anaro mumwoyo. Ati Oliver Twist akadlarika pera akati ndapota changamire ndiwedzerewo bota. Hauendi kuti kana drink yakazara pa ndidirirewo. Inotevukazve. Wakuona iwo munhu akuti ukaona iwo wakuchingidzira kuti baby ndidirirewo zve love. Vamwe venyu muri baby ndidirirewo zve love. Ukaona ita zvokudigwa. Pano mwapa musoro peumwe. Haukwanisi kudira zvinhu zviri same level. Ari kukudirira anofanira kuenda pamusoro pako. Saka waona kuti baby ndidirirewo zve love. Kuri kuti iya kutoita look further than you. Munhu ari kuti ndidirirewo love uyu. Chivharo chake chiri pa. Hakuna munhu anokudirira. Anodirigwa. Force of gravity mwaiziya man. Saka ukaona iwewe wakuti kumunhu ndidirirewo zve love sha. Kuri kuti iye ava higher than you. Ari kutarisa beyond you. Hakuna here mama baby ari nani. And men can do it. Women do it as well. Inzwa. Hapana chinokuonesa murume kuti adanane newe. Asi akachitsvaka zviri nani. Hi baby. Hi baby. Hi. Munobvunza, are you single? I am using both. I'm single and taken. But yeah, I'm single and taken. Munhu wese ari single maringe nokuti munhu wamuvinga ndiani. Majority yevanhu hamuna vavo. Vamwe venyu munhu anenge achitori single unaye. I'm kind of seeing somebody. UK kunohwira. I'm kind of seeing somebody. Nokuti kwauya murume ari handsome wanoona pavuyambinga. Une murume ring inodisappear mupocket. Kwane stare vanogona yokuti ruoko runongopinda mupocket so. Ruchibuda rusisina ring so. Technique yacho handizi takadzidzirepi. Kungopinda mujini so. Asina isa rumwe ruoko kungopinda mujini so. Kagona kadika kachimova ring ichisara mupocket mu. Iyewo kanzwa partner yako chiti ring yangu yakarasika. Inorasika yakakorobwa ichite. Ndo type dzemapartner idzodzo dzinopota ring inorasika chiro dziko iwe. Ring inorasika muswimming pool. Kana kuti ku beach. Mumvura pano kuchiswima. Ya iri loose. Ndonge isingatokukwani. Ring yangu ndakazoisa mupocket ndichiwacha. Akaisa mupocket achinyengwa neumwe murume abona murume ari handsome ngari single ikadisappear. And a lot of you, nandi do control mukadzi wangu ari married but sometimes unombona ring isipo. Yewe. Murume wako since you got married akangopfeka ring musomuchato haipo. Umwe anopfeka ma bling bling oisa ziring zihombe nerimwe ziring zihombe apa just to confuse people. Are you married? No, there's a bling bling. There's a bling. I'm not married. Yewe. He's looking elsewhere. So ndapedza name. Chazoita imwe live topic andambokudza heba ndapedza name. Madzidza. Bvisai maziso edu aya. Ukanzi unodiwa nemunhu, stop hyping yourself. You are not all that. Yes, wakanaka zvako but hauna kunyanyonakisisa zvekuti nyika ikaguma munhu anofa. Vamwe venyu mukatonyengwa matoita senge mama. Vatotanga kutotarisira wana yepasi. Nozani varume anondida here inini. Unombozviziva here? Vabvise magilasi erudotoni. Vamwe venyu, you're clearly driving a convertible. You're looking very rich. You're phoning people out of Zimbabwe. And the guys in Zimbabwe are crazy about you. They are all crazy about you. And you're like, unozani ndosura ndaende here inini. Vaunze kuno. Vaunze ku UK. Handi uruzvidza wakapenga. Ngavakwire ndege tione. Vape mapepa tione. Vamwe venyu vanotosvika pakuramba mapartner avo noti I've got a boyfriend in Zimbabwe. I've got nezvimwe zvandomboona kuZimbabwe. Nhamo iri kuZimbabwe kuya even ndandiri ini kuZimbabwe. Chimunhu chakazungaira chiri ku UK chinrida. Ndo pretenda ndoda pana singadi kukwira ndege. Iwo nyatso mukashamaro chinombwavha sometimes hauna chinobuda. Uona rimwe zimunhu
rausingade richindokuda wogofuma nguva mundege kuenda kuuk kuchando apa futi wakadodzidza kuridarika chausina chete igraft watosvika kuuk ko wotosvika uchingotopinda pauni raunodhampa mangwana masika nevanhu vari kudiaspora makazungaira bvisai maglasi erudo aya. Okay, uri 46 as a guy but you look 50 but you want to date a 23-year-old who looks 15. Ausikuona equation yacho haisi kubalansa. Akandidzokorore. Uri mukadzi ane 42 years but you already look 49. Woda kunodata Ben 10 anolooka 35. Iye ane 37. Aronoluka 30. Saka iye paachaloka 40, iwe unenge wakuluka 60. Zviri kubalansa izvo. Message dzacho muri kudzinzisa. Hamusi kudzinzisa. Nokuti makazungaira. Kaindipedze live. Vura ita study. Think from outside the box. Fidzo, how old are you? Mid 40s. Okay. Oh, but Fidzo, you look 39. Oh, thank you. Iwo in the mirror tells us, do I look my age? It's good to look your age. Sometimes it's not. Be honest with yourself. But you can't saw a picture of an people. I think people are not going to in 14, 55. So I don't get 25. Pacha so 10 or 40. You won't go about Gabe. So I'm Gabe. You go put a message. Right. You hands in Doto Muda Ched because it's got what I want. The house and I was another no gwese, Bagamira says only an idiot will love a person who doesn't make them better. I feel this about to my gold diggers. It's not gold digging, it's smart. It's being smart. I will not take Buruba who power cells. Raising a save purpose, ye Buruba. Yoro zato waenda kuma periods unotenga bruba karakata chisamba panapa rokuti unoisa chiwisha ma period asadwe nazo iwo unoti zvakatonga unono zvakatonga ndaenda kuma periods vanwe ndipewo matonga anoita mari anodona ropa roza ropa. Don't be stupid. Tenga zvinoenderana nezvaunoda kukava. Fidza anopfekere makepesi akadai so inda usingapfeka anoclip up because ndine zigomba panapa ndine zimsoro rakashata panapa so ndoda ndinovhara kunoko ndopfeka zvinoendera handingapfeki kepesi nezvimabhabhabha ino zigomba rangu mugona zigomba rirapa ndopenga. It's an example but yeah pfeka zvino hautengi raincoat kusinganai kana kusinganai unotora umbrella inodzivirira zuva. But vamwe venyu ka andongomuda chera trousers vamwe ndo tokunzwa ndomuda bonde love is not all about sex ndongomuda chera singaiti sex. Ko iye anokudere pasina sex yoro ndomuda zvangu murume yenyangu asingaiti iye anokudere pasina sex. Zvibvunzo bvisa maglasses erudo usangotarisa one side ka kokore mechisa ndorega rinotariswa one side because kuside kwakafanana but even kwakafanana kudero kune kumwe kunopera kudarika kumwe. Makoko emechisa tashandisa kanzi lion mechisa vanhu vese vanga vari left handed saka kumba kwedu most of the time sometimes but wairitendebudza so karitendebudza so uchibhara mechisa yaipera zviri equal. Zvafa nereza inocheka kwese saka inopera but zvimwe zvacho you need to check side rako too. Okay, wati wewe hauna basa nebonde but ari kukuroora ane basa naro here kana asina basa nebonde fair but vamwe venyu ina ndina zvangu basa nebonde unorogwa nemunhu anoda bonde daily. Tinonzwisisana zvekuti akatozviaccept. Uona munhu ari kuenda kushift. Let me tell you kushift kunohuriwako kumashift ko unoona mudzimai wako nganchinyara unozovarambidza vakadzoenda kumashift but bvunza murume akamboshanda kumashift anokuudza kuti zvinoitwa ikoko zvikukutu. Isusu tava okay
ndongoda bonde twice a week because ari zvizati kubasa kwari kuwana 4 times iwe vhuma kurambwa havasi vese vanhu vakarambwa vakasara vari worse off. Kune vamwe vanhu vakarambwa vakaita dodge the bullet. Vhuma kurambwa. Fara zvimwe zvinhu zvikakupfuura fara. Hadzisi dzese ndege dzinokusiya. Kuna umwe munhu akasiyiwa neMalaysian airline akatsamwa mari yangu akarovera pasi akarovera foni pasi mari yangu Malaysian nhasi haisati yawanikwa. Ndonga pari akangozvifunga anoita tsvina munhu wakomana denda ndakapinda mundege chinzwa kuda kuzvikamfota denda ndakapinda Malaysian airline yaidowanikwa ndirimo handirimo yaiwawanikwa mwari vaizvita ukuda kupinza mwari pazvinhu zvisina maturo ese zvenhema. Are you telling me ndege yeMalaysia yakadisappear wakanga urimo yaichinja laki rayo yobva yawanikwa yorega kubondera nokuti kwakwira fidzo handomuchinja iye murume chidhakwa akagara ninawo pray I'll fast anorega doro iwe mai vake vakakonewa teacher weSunday school akakonewa headmaster vakakonewa ane madzinza ekumadoro he's a functioning alcoholic agoni kufunction iwo zobunda nemunamato wako usingagoni kana kupodza sadza kamunamato kako asingagoni kupodza I'll pray we'll fast I'll change him vana vangu he will love my kids uyu ndikamunamatira ari kutadza kuda vake vakazvarana naX ozoda vako vane makuma vakazvarana naX wako vomusoro bhangu futi anodorambawo vake maglazi elava anenge achitaura haya dzimwe dzenguva ita reality chekuti omana apa ndaita laki apa munhu akauya kwauri achida kuchinjana mira ndikudzegaiza ngandikudzeni munhu akauya kwauri achida kuchinjana bhara neHonda Fit unocheuka so mati kudii handinobvunza twice mati moda bhara rangu mondipa Honda Fit what do you do unobati anyorai pasi aiwa nyorai pasi zvinezvi hatiri zvinozonetsa pamberi ausatombonza zvino imwe contract yedu unoda kuti munhu anyore pasi kuti lawyer rinokuti can you put this in writing please ukaona lawyer rechikuti put this in writing kune catch kumberi dhiri rauri kusainaira unofunga mushi ukaona uchinzi put this in writing wononyora things in writing achidhila nemalawyer uri one stupid guy. Mamwe madhiri amuri kuita munhu akakuti ndokuda I'm 49 ndokuda it's okay ndokuda baby ndine vana 7 baby ndati ndokuda kani tione vana vacho I'll do this way iwe kurumidza kusaina shamwari because akazobvunza takautaura kuti vana 7 tenda hamsanombona kuti murume dzimwe nguva anokupromisa njanji nechitima achita bonde baby ndokutengera njanji ndokutengera chitima zvese nenjanji kurumidza kumusainisa contract ipapari pamusoro musainise watitengera njanji let me record you inovata ukamuti let me record you mati munotengera chii baby kani ndezvelava maniwe don't take things too personal maglasses ndivanenge achitaura iwe believer. So ndochipedzisa nokuansa mubvunzo waya wabvunzwa kuti ndoziva sei kuti uyu anorevesa. Ndareva ndikati munhu anorevesa anoonekwa neconsistency kana kuti persistence. Munhu anorevesa anoonekwa neconsistency. Consistency nepersistence zvinhu zvakasiyana. Munhu ari persistent munhu anodzoka chingodzoka. Munhu ari consistent munhu anoti akakuda kusvika palevel iyi mangwana masikana anokuda kusvika palevel unokuda futi palevel iyi zvichingokwira asingajambe mamwe masteps. Love yenyu inenge graph recovid kuti nhasi vafa vashoma vafa vazhinji vashoma vafa vazhinji. Ukaona love yako ine isina consistent ichiti mumwe afa mumwe afa iyo mama
ngaive like a bell curve. Atati my bell curve psychology kuti yakadai so like this. So unoona kuti uchibva pana 0 hauna kuzoenda pana -2, wati uchibva pana 0 ukaenda pana 1. Consistency yakamira so 0 1 2 3 4 5 inconsistency. Consistency iri kuramba ichienda. Persistence inoti 0 0 1 0 0 1 ichidzoka futi pana munhu anopersistence. Ndiri kumurova achidonha ari kuramba achidzoka. Ndo persistence na perseverance. Zita rangu rinoti perseverance. Munhu keeping on doing something whether it's unpleasant or what, just keeping on doing it is perseverance. Wamuramba arungodzoka, wamuramba arungodzoka, arungodzoka. Ndio inonzi perseverance at persistence. Consistent ndekuti ndokupa love yosvika pa 2. Mangwana uchi wakariva rovaraona love yawedzera yapa 4. Uchiti ona yapa 6. Every day is a new day. Your love in a consistent. But baby, I need a break. Oh, ngati mbodana but ipapo mumwe munhu akazvifukidza jira ari kufunga kuti akanaka zvokunaka zvose, anenge achifunga kuti akapenga zvokupenga zvose, hazveshonge zvibhilivha. Roho yashurugwi rinozvigona manje. Narcissist nemashurugwi, they know how to look better than the previous guy, vasingavazivi. Right now kana wakangwara unotoziva kuti kana ndida unofadza mai avo kama mai avo varigara nevana vavo. Kana uri smart unotongoziva kuti munhu anogara nevana vake ari single. Kana uchida kupinda mari ida vana vake. Zvinoratidza pane rimwe idiot rakaramba kuchengeta vana, kusei mai achingogara vari 2 nevana vavo. Zvinoratidza kuti pane zim idiot rakaramba vana. Saka iwo kana uri smart unongoziva kuti saka ndikanoda mwana wake. So ukauya neshuga nema-ice cream, mwana adya here. Handisi kuti varume vanoti vanouya neshuga nema-ice cream vari kutsotsai. Indinototi varume vanouya neshuga nema-ice cream vari smart. Murume anoda single mother nevana ndiye ari smart. Vamwe venyu mune 4 years muchidanana nevanhu, but asati ambokudza kuti kukubvunza mwana vari sei, vana vakaswera sei. Vamwe venyu unotonza vana vako vari kundibhowa sha, iwe vana vako vari kuita noise sha, usandifonera kana vana vako varipo sha, they are making noise. Okay baby, can I phone you after midnight? Okay, ndakutonovararisa kutonorarisa vana. Kids, come here, tiri vana nenoise handie munovarara. Mamwe maglasses elava munofuka soka. Richiwevo ndipo mari wototora mari yechild benefit yemwana uchinopa chikomba. It's because I love you baby. Andikuona ndotora mari yevana nchikupa. It's because I love you. No, it's not because you love him. It's because you're stupid. Red flag huru kana uri munhu ane vana ukangovona uchidana nemunhu asingabvunzi kuti vana vako vari sei pavhiki ruviri. Run. Oh, ndiye wandoda uyu hana pressure, hambobvunzi zvevana vangu. Ndati run, idiot, run. Fidzo munoza mukomana ndinaika hanetse shamwari. Aiwa wainetsa. Waidi itira mwana zvokuti sometimes unogona dovo, sometimes unozati unogona ngosingatodi munhu but woona potential muvana. So inini ndinofarira zvangu vana. Unoza sometimes unogona kuona potential mumwana. So unoza mwana uyu akatamba bhora kawe anogona kudogadzira life yamai vake. Mai vake havazvivoni. Zvaunogona kudoita a favor kuti listen, I don't know this boy but I want him to play football. Can someone train him? Unoona iye akapfeka maglazi erudo ofunga no, igaro rangu raari kunyengerera my beautiful body. So arifunga kuti akada mwana wangu inini, arifunga kuti akada mwana wangu ndichazomupalula. He's daft. No. Baby, kuna mwakanaka kunzo. Vasina vana futi. Guys, don't fool yourself.
kana waona munhu apusiswa nemaglasses andamboreva tobatisisa asati abvisa maglasses danana naye chop chop achine maglasses ake otokurumidza kana iri nhumbu wadoita nhumbu unomuti ndokuti maglasses erudo akabvaya chamba ranotanga kuona but baby tona dai mazino ako tani no mazino ako zvaka nai Fidzo mazino ako zvanenge Kenya one Fidzo ko mazino ako akaita sei but dzine love dzasingakuoneka abva magloves maglasses abva maglove anoshanda zvakanaka magloves anopinda muzvigumwe magloves akapinda muzvigumwe zvisiri izvo akangova nomunhu asina magloves saka magloves the glove nderinopfekwa that's why ukapfeka rokwa right ku left hazvibudi saka ukasangana nemunhu akapfeka the right glove mulove batisisa sunga uku glove risabva sunga uku risunge rigara rakadai kuti zvese zvanofunctiona zvidi even though achita kabata afile mushe than munhu abata live ndikuzama kuti ndozama kuti vamwe vanhu vari kukudaya vakava vane magloves saimba munoti yes ndepi yako uchibvisa glove kudai vanosara vozobata ndachifunga kuti munhu ari soft aiwa iglove rangu randandakapfeka ndori soft mamwe mabra muri kupfeka ari soft kudarika mazamu enyu papai mungazondirova ndikandidzokorere statement iyi inotsamwisa inobowa but chokwadi mamwe mabra akugadzirwa ari soft kudarika mazamu enyu saka ukaona munhu atokuda wakapfeka zibrari achibata chiizamara kwaribo chirega kurumbidza baby unoti kuti kuna saka brand yange chinekidza kubata upeza pfekawo zvebrari yari ndorifarira ukaona murume utosvika pastage kuti nemiwo vakadzi ukaona murume akuti chimbotamba nayo imire iwe haudiwe mani varume hatina kusikwa kuti tanga wambotamba nayo une murume ari kukudero akude murume kana achitaura newe anoisa ruoko muhomwe so ichimira mai mwana ndoda kutombotanga wamboidla bye ngaita kuti ndati bye live yacho kwayakukitaka mai mwana ndoda kutombo I'm happily married. This guy loves me. But kana ari kubasa. Vamwe mai vakadarika nekumberi uche kugarika dai. Mukadzi womunhu achidarika kwauri kumba. Baby, uyambo ifuriridza. Yoti, amen. Vari happily. Ndatini pamuri ipapo right now. Zvikanzi vane rudo rwemandiriri rweyamiro kunonomira here. And really my kids making variko varume vanotodero ndozvana zvako zvine noise maniwe mira ndikudze chokwadi chairs maenzanisa murume akadanana newe uine mwana ane disability ndo pane test yese yekuona kuti uyu munhu because mwana ane disability anonetsa kurera. You can't fake love. Pamwana, especially kune vamwe vana vane behavioral problems. Kwa mwana vanenge vari kana kuti and this is not our because vamwe vana vanowacha live vanozofunga nda discriminate. Ndachida kuexplain something, but let me just leave it because I don't want to end up chita senge ndaita pressure or senge ndarwadzisa. But let me tell you, it's not easy to raise mwana ane disability, and a lot of marriages dzakasvika pakuzobreak because umwe munhu akatadza kuita cop. It's a permanent care. Haishina shift. Ukaita mwana akadero, it's a shift. Vamwe venyu, you are proud, you don't know what's coming there. Ndinoita mwana chero ndane 50, ndoita mwana chero ndane 45, ndoita I've got plenty of time. Ushidadira andisi kuti kunonoka ita mwana akadini ndiri kuti inini. You don't know what the future holds.
find a person who loves you and the kids that you have now. It's very, very likely if anything happens, when you wanna even he's a keeper. Uyu mwana anoti vana vako vari kuita noise uyu. Murume ari kuti vana vako vanoita noise. Mukazoita wenyu anoita noise. Let me tell you something. I discovered I was like that. You know that zvana zvangu ini, thank Jesus, all right. Pavari mudiki mwana musikana uyo anondifarira uyo. Mwana aichema iye. Handisana mbona mwana anochema sezvaita mwana wangu uyo. Muri kuona kachidada zvachi daddy. Kana kune competition yokuchema, my daughter could cry. And she could cry morning to waiterera wachi so. Agochema kusvika 8 hours for mai vake vadzoka. Aizvita. Asina urohwa, asina kudi, asina kana mboshunyiwa. Kungochema chete. And you ask yourself, okay, let's say ndandawana ari step daughter. Ndakapesana kuti handidi mwana wanga babysit. Because pane pamba ndakambotakurota achirohwa patatamusiya. Because aichema. Zvazvo kuti okay, ndichatanga ndaenda kushift yangu. Ndosara nevenyu vana, ndozoendawo kwangu kushift. Imanerioni. Don't do that vabereki. Don't do that vabereki. Mwana anorohwa akaikwa mufiriji. Kuikwa mudeep freezer ye kuti anyarare. Munhu arara kushifti. Uri kuda kurara makuseni. Mwana wangu uchema. Aigona kupinda achichema makuseni. Uchamuti wakamubereka vamubereka sokusvika musana aita senge cheta mubliss chichema chienderana nekuti ukati chichienderana kuita chorus ukachirega and aichema zvazvo kuti uyu mwana wamunoona ndoposta wekayo bvunzai chero bai vake chero vana vamuziya aichema aiva a cheming machine. Iwo ndodzati musoro bhangu uyu hatombonyanyi kukuda uyu. Hakudi uyu musoro bhangu uyu. Ndokuzvarira vana. Are you sure? Wochizvara chichichema semuchemero wacho. Iye akarangwa nokuti achengete vana akatiza vana. Apa vako vana paita, mwana wako ari kuita noise mani iwe. Iwe vane patience rebudha vari kudana navo. Oh, you have to love me, guys. Guys, this is my choice. Your dad left me. This is my choice. Uchimwa wakapenga. Ende vanhu vasingagona kuchengeta vana kuzvara. Vanhu vasingagona kuchengeta vana ndovanozvara ma-twins. Mark my words. Vanhu vasingagona kuchengeta vana ndovanozvara ma-twins. Handisi kuti kana une ma-twins haugona kuchengeta. Ndiri kungokupa example kuti kwadzinorohwa matumbu kwanzi mapudzi anowira vasina hari. The best mothers unoona achitostruggle baita mwana wake 1. Otoda kuzvara umwe zvoramba kuti ndo the best mothers. Vaya vamwe asingagona kuchengeta vana. Kungojamba munhu agere so yatobata nhumbu. Ndatoona pamberi. Chichengeta pa ungavagona. It's not easy kuti murume kana another partner angoya achingofita in nevana vako. People can pretend, but it's not easy. Don't take it for granted. Fidzo anoda vana. Ndotozviziva zvangu kuti fidzo ndikangodana fidzo havana. Iwe. Kune dzimwe dzimba dzaunoenda soona chana chikwira pamusoro pesofa so glass table. Chichimaya chitamba bhora chibounce bhora pa glass table. Iwe. Are you patient enough to deal with that? Isitakakura chikwidibira. Chikwidibira nembama so unaona chana chakadhinda mbama 3 kuti takadhinda ukadana social service mushoka parara. Kune zvana zvine problem vakobana imwe. Love dzenyu dzamunodaita dzingopinda senge muri kupinda mumhango ka. Makapfeka maglasses, kururai maglasses ayo. Uri kumuona mufeso wako ari kurafura mawaiters. Akaburitsa zukudini. Uyu ndomudzikamisa. Ndikavata naye ndomudzikamisa. Wamira. Ewe, abuse yangomuka pamawaiter. Are you sure? Are you sure this guy is not abusive? Mukadzi wandaiva naye anga asinganditeereri. Iwe unoteerere. Vamwe venyu unonyatsonzwa munhu vachiti mukadzi wandaiva naye anga asingateereri. Iwe you know kuti hauteereri. Woda unorovogwa nemunhu urikudonzwa anoda kuteeregwa. Ndomuchinja. Unomuchinja. Iwe. Inapken here ndomuchinja.
uri rehabilitation school ye inochinja vanhu. So ndo ndachikoda kushia David atakumana ka musamera zenze wakanga wamwana munhu anokuda ka don't grow horns. Hapana chinombonya ushamisira chinenge chiri pauri, angokudawo zvake. Trust me. Akaona munhu anokukanganwa zvewe. Ende noza munyama unoitika. Munhu wese unenge waramba ka anopesera vanani than munhu wachawana. It's always like that. Unless ari yako abuse. Kwele vya zvokuti munhu ako abuse. Kuno munhu anoyo kupa love so kuti love yese wow. Yo bva I want to pick a size 7 and the model. Murume anekadora ndimude. Rakakurisa ndiride. Obva muramba nditi. Ndachida hangu murume anongorara neni once a week. Ando muramba we angachida kurara newe 4 days a week. Uchida wanouya once a week. Ouya we once a week yopezera once a year. Kune vakadzi vakabatana zvokubatana zviya vamwe ari kutowacha live ne. Vakaguma kuwana bonde 8 months ago. Not by senge isusu kuti isi takaguma kuwana bonde kareza because of maybe atina vasikana vari padhuze kati, but toreva kuti murume achiuya so achikudza kuti love is not all about sex man. Ndinoda kuchengeta pana. Let's love each other. Yokumbundikirana. Iyo nyatsona zvishuwa shuwa uri kunzwa kuda bonde. Murume achikudza kuti I love you. Hando zvavainamata. Hando unomuziva wakaramba wewe aida kurara newe daily. Unomuziva. But you also chikero chacho Mwari musandipa anoda 5 times. Ndipe anoda once. Anoda pandodira inini. Iwe. Kuna munhu anenge achiti kuti ndobuda. Ndogara vanhu vagoti kudii. Ndohura ndikundikabakwa. Ndosiya. Ndakura. Apa ndo panotanga kufunga kuti ex wako wewe. And usually dzacho dzinogona bonde hadzigoni futi kuchengeta vana kana kuti hadzisi good husband. How do you know kuti munhu asi good husband? The way he treats vamwe vanhu or the way he talks about good husband. Unazati ukaona munhu achiti akaona vanhu vari in love what? Wavo kunyepedzera. Ari kutonyepedzera pauri. Kandidzokorera futi. Ndati ukaona munhu anoti akaona vanhu vanozvidananira zvavo. But ndezvemanyepo izvi zvinopera izvi. Iwe uchidanana naye. Most of you know but baba anobona. No, kazhinji vanhu vanojaja nescale. That's why Bible rakati the scale that you used to judge others, God will use to judge you. Iwe ukaona vanhu akabatana maoko, ukaona vanhu anobata maoko so small house. Zvibvunzo kuti iwe usi small house kwauri kana akakubata ruoko. Kana kuti sei asingakubati ruoko, kureva kuti iye akubata maoko but kana ane small house anoibata maoko. Mufolo wochamona akabata maoko small house. Vafundisa mahura, vafundisi vese mazuva ano akakwigwa nevafundisi munhu uyu. Vafundisi mazuva ano ndova ndohura mai vawana kukwigwa nevafundisi ava. Kungaguma kuti vafundisi vese vanohura iwe wakarara ne15 vafundisi vanoziva. Okay, tobvunza vafundisi vaunoziva vangani? Muri kundinzwa? Wazosvika pakuti vafundisi vese mahura unoziva vangani vawakaona vakahura? Tiudze vamwe vacho uri usenze statistics dzinogona kunge dziri dzako idzi. It's statistics. Saka pakanzwa chiti vakadzi vanohura, takambohura navo vevanhu. Hatisi kuti vakadzi vanohura tichitaura zvinhu zvatisingazii. Tiri kutaura kuti vakadzi vanohura because tine vakadzi vevanhu vatinenge takambodanana navo. Izvi muri kudzwa nomunhu asingakendenge. Deva ndarumwe munhu ndainyeba. Ndokudzani ukanzwa nchiti vakadzi vanohura. Tine hama dzatinotamba nadzo dzatechidzwa dzichitokuhurirai mana musoro pangu. Shamwari dzedu dzinotohura tichidziona. Shamwari mabva kuhura zvauchabakwa nayo. Kana ndimbobakwa kana ndibakwa kana.
Ione paranoia. Haisi paranoia. There is a difference. Yokuti ndine paranoia. Indichitaura zvandoziya. Ndikakuti musaenda neku kune mago. Wafidza unongofunga kuti nyika yese zere mago. Asha, uku ndokuziya kune mago. Ndobva kuzvishava nekwamazviwa. Kune mago uko gwenzi rotoriziva rine mago iro. Ukanzwa kuti usaenda neko kunorumwa, tanga wazvibvunza kuti where did I get that information? Mazimba anonyeba. Veduwe musaenda kufactory yekuti munodeport. Mazimba auziye here mazimba yosateerera mazimba. Woenda kufactory. Izvo vakatipiwa kanzi factory inotora vanhu vasingashandi. Woona madeport. Ndiye akatidzingisa, iye ndiye akadepotisa. Akazviziva sei? Hands end in tears. Bye bye guys. And went out gym zvangu nitombonorwa gym. Exercise. Thank you so much guys. It was nice having you. Mondipa dzimwe topic. Dzangu topic dzinongokuita kuti mungogwadziwa but at least munozopesera mapepuka. Munogwadziwa shoma. Mota zvarinoita ka mota rinosviniwa. Unoza hapana chinhu chinogwadza sekusviniwa mota. But chinhu chacho mukati chikangoti chikabuda. Akatova bo nyange ukadaiso hapa chatogwadza. Mota ndori chinhu chiri funny manje. Mota rikasviniwa so. What is shutting? But kugwadza kuchisvina chinhu icho uchichiburisa mai we. Chinogwadza zvokuti but kana chabva chongoti shati chabva. So ndo zvakaita advice yangu. Inogwadza. But zvimwe zvinhu unozongoti but Fidzi akandivudza papa. Fidzi akanga atondivudza papa. But Fidzi akataura zvake. Fidzi akataura. And haumbooni ma-comments akawanda pasi. Ma-comments anenge kuri 2, 3. Don't go with comments. Don't go with numbers. Nhunzi 5 million dzinofungwa kuti dhodhe rinonaka zvokuti unoza unza nhunzi 5 million ukadzisapa. Ukatora nyuchi 300 ukadzisapa. Ukatora huchi ukawisapa. Nenyama yakaora apa. 5 million flies dzinomhara zvokuti nyama yese inopesera ya black nenhunzi. But does it mean kuti nyama yakaora inonaka kudarika huchi? No. Don't go with numbers. Dene izvezvi iri yemanudu. Kana kuti izvezvi so takutopedza live. Ndikangokurura ipo pano ndikatanga kutamba ndakashama. Unoona ma-views achiti ndikaita another 30 minutes. Then 5,000 people. Yes, I can have 5,000 people. Apa izvezvi 5,000 people. You can have 5,000 people watching me now. Ndikangoita nuduka 1 ipo ngogara bende kudai ndisina brugu vanhu vanoti Fidzi unoona yane 40,000 my views. But iyi live ndaita kuti musvini wemamota munzwise. So go back payatangira wodzidza zvinyoro. Usanditira grudge. Ingono go back uitere zvakanaka na live. Wakabvisa maglasses erudo. Wakabvisa maglasses. Kana chiti rudo ndoreva for yourself. Your love for yourself. Kuzvida kwaunoita bvisa zvione usina mweya wokuzvirumbidza wewe. Umbozvitarisa uchizvitarisa usina bias. Ndiba ndonzi Fidzi guma rangu iri rakakura. Usingazvifadzi mino yangu. Zvakaita mino dzakanaka here. Kochirevo Fidzi wakanaka here. Tsiedzi dzeti Fidzi, are you really handsome? Uri wega uchizvibvunza Fidzi dumbu yao isexpekerere. Fidzi unenge wafutera. Fidzi unozi dumbu here. Fidzi uchizvibvunza wega usina bias. Ukadzoka uchizvipa mamarks sedza hausi normal kana kuti haudzidze. You realize kuti uyu munhu uyu pamwari kungondidawo zvake nokuti Mwari vanoda kuti andide. But uyu munhu uyu I don't deserve this person. Uyu munhu uyu kana akadawana zviri nani anogona zviwana. Paramba vanonyazona apa ndajuma panapa ndajuma. Paunopinda mushop sonzi zvinoita mari izvi. Chembereti 299 299 marketing zvese nenewi nemicheka iyi. Hauchadi kuvhunda. Thank you so much. Unobhadhara so ubuda uchimhanya senge waba. Usarambona kuti unoita rimwe dhiri so unoti asipanta mistake. Rega ndikurumidza kutenga ndibude muno. Unotenga uchitiza. It's because dhiri racho riri so good to be true. Zvazvo kunofunga vanogona sorry it's okay. Taita mistake it's okay.
ndo zvinhu zvimwe imwe love yamunayo. So munhu akaita mistake akakuona senge uri all that, iwe pachinhu chokuti utenge utize uri kuramba uchita hang around uchiti unozati kana ukanyebera munhu this is a diamond, munhu akati ndiri kutengesa madiamonds akakutengesera fake diamond haarambi ari pauri. Ingamudzidza mbavha anovambotengezegwa nembavha iri, mbavha ikakutengesera chinhu chiri fake inoita 2 months isingauyi ipapo. Vamwe venyu muti mukatengeserwa chinhu chiri fake nembavha modzoka motarisa paika only a stupid thief will do that. Munhu anoziya akakutengesera chinhu chiri fake anotombotiza nyika. Kana akadzoka anouya akachinja hairstyle. Pana munhu akanitengesera chinhu chiri fake nezuro. Awa munangwarira ambuya ndovaziva kumana vanogara Mozambique. Vakatodzokera Mozambique ndozvavanoita. Wazovaziva kuti anobva Mozambique? Ndiwe mani iwewo. Ndozvoita munhu anenge akutengesera fake. Munhu akakutengesera lemon ine 2-year warrant. Munhu anokutengesera chinhu nokuti chine 1-year warrant. Chine yana pamwe anga achizati pa 1-year warrant apaka this thing chinozonetsa after a year and a half. Kana kuti anezati kwaunenge waenda uko vorutenga senge sitotenga mota ichitumira kuZimbabwe. Anokutengesera mota I give you 5-year warrant. Ukamuudza kuti mota yauri kutenga uri kuenda kuZimbabwe anokutengesera mugweje wemota. Anozati kana ikanofaya kuzvishavani haungambodzokera uchiti ko gadzirai kamoti kuidzosa kuno kuri more expensive. Saka dzimwe nguva munhu anokutengesera lemon charo rakaora achiti orange because anozati paunongopedza kutenga anenge adi kukwira bhazi akubulawayo pana munhu anotengesera lemon mutsvakei police. Kana akaenda kubulawayo kudhara achadzoka chambati haadzoki. Thank you so much guys. I love you all.